Pada Bromo. Kami adari terere umenu wenyu. Bromo ko. Now. Pamsore chakamiri, pamsore vadare. Ndina pana pa mhuri kwaguseni. Pana na baba nevana. Vana vakamangarana baba echiti tiri kunetseka. Saka mufamba kwatakaita vakabatwa baba akuru asara ari baba ndo aya anishazita kutanga. Karakadzai Guseni. Pane machira anozi ari kumba uko akasiiwa ndi baba awowo. Ndo akabatwa anodeketera aya. Aya. Kozoita futi aya anga baba awo akasvika pakusofa asikawirirani nababa awo akaabara. Saka baba awo anga akazofa echiti ngabike doro nembudzi kundiripira kunditi sori. Samukuzobvunzurudza kuti imi muchaikonzeresa kuti musawirirana baba chiini. Aya akapindura kuti baba aitendese mukadzi wako. Chozoti ngatibvunze kumweya kuti aya aita zorana baba nemhosva yeyo. Mweya unoti aisangane mabasa ekushanja. Saka ndo mwaishorana. Angararo yeshi. Aiwa, inzwai dare pandinoda kukumbira ka. Tikanyanye kukasire kuasekawo katosokorera kuabatsira. Zvinongouya umweya unongozingadi. Kole nenderere mberi uchi explain zviro zvako. So that tione kuzogona kuigadzira ngokuti ikarwadza kungokuashorokodza anototi yowe otododa. Saka mukubvunzurudzawo aya kuti ndinodeketera ndombodeketera pana wakazobvunza uyu mufana mudiki rapa. Makombudzo. Wakazobvunza kuti anodeketera sei mumweya ere usiku kana zvombofamba sei. Chiremba akati kudeketera isi nayo kuti unongo wapinde muchiro chero kundogara muruvanze wototaura mashoko kutodeketera ikoko. Zvakasapa kugutsikana akawirirana. Uyo wakabatwawo nyaya dzekudeketera uyu pamachira wawo. So we come to a point yekuti savana avo batsirika sei. Elijah. Daidzisa. Elijah. Hanzi kushandisa machira unobvumirana zviri. Kudeketera. Andibvumire nazvo. Kudeketera ukandoreketa kuti dai ndikabatsirwe mungenzira yakati. Unonga uchikumbire kuna baba ako. Pasire kubata machira. Machira naubata kudeketera. Kuti baba we. Saka zvakanaka tikuwirirana. Machira zvanga karongekera machira na. Machira chakazoti machira ana yasaro ngechikuti baba afaka akatadza kuzope uyu siya ngoti waishorana nababa. Sasiya yanga isikagoni kutende kunoona baba aishorana. Nasoto zirufu racho rakatoitika iye nawacho hana kuti wakazoti uye zonga zoti past 3 here rufu yara anga paine tension amene zvaidonzerana zvokusuku zvawo zvozvo. Saka takazoti vana ava nemhuri inobatsirika sei. Chiremba kwati paida kuti ndisvike pamba because mwega mukaenda mwakadaika baba aya anosvika ogara onyarara because yanyaya na 18 years. Saka yakatombozoka pamba wafuti echiti ndaude ndongadziya nemachira kuchitaurira madhodha amwena. Madhodha amwena achoramba kuti imaunotora ndongadziya nemachira nhasi sei zvadini apapa ana 18 years baba aya afa. Saka kuti nhaka iyoyo yana 18 years aya angodo chidi kuchiitora aya ndobva aramba. Saka chiremba kwazoti ndokwanisa kuya kumba ndodini ndombetsera kuti aya aone kuite chirocho chidori chiitwe chione kuguka. Choda kuitwa sei pado yomungoza. Asi chiremba kuti ini mungoza iyoyo ndindogona kuyana because mungautsvaga mwega unogona kuti muvhirika ini ndiri waine mungoza wangu ndoandoita chi zvona zvidori zviitwe ndokuti aya aone kuti kutange zvemadore kuti ati soro nababa awo tizoona kuende musiya. Saka ndopatakambosiya. Pane zvemunopikisa kana kuwedzerere. Inini nyaya ndinoziya ngeyedoro. Tanga tikaenda pane chemunopikisa here ikoko kana kuwandudza kana pasina kana paripo tofamba yekwenda mberi. Inini pendinopikisa ngepekuti ndakapinda mumhatso kobata machira awo. Yeti munhu une makiwi emhatso uriyo ndiyo wepindemo. Ndiani munhu wacho? Edu. Wakatonditaurira kuti hai ndabve kumbotsaira mumhatso. Ndikabudise metis yasakara.
Ina mbena wakataka mupindemo. Machira wakuti nditi ati muturangi. Ati mumona kianjazi. Asima kabatwa. Apa kwakakutorasika. Wakarasika munhu totally lost. Ko mimi na baba yangu mamune chigumbu here. Ana baba ataile chigumbu. Saka wakarasika here mamune chigumbu na baba. Kudora na baba tatine chigumbu. Chigumbu che. Chigumbu ichi ngechekuti hai. Baba akandide endese mkazi wako. Mune nyaya kambonesa yeboxing muno. Mambo progress akaitonga nyaya ine. Umwe wacho wanhu akaitonga uri pana achimwena anoziya ndakangana wakangana aunini hapana hapa amashahwe anoziya nyaya saka yeye ndigumbura yeye ndigumbura nyaya ine saka tasika chakuti na baba saka impo wakaenda kunganga paka gumiwa pakuzichini yoni polisi pakazi izvoni pane kuti ndichite chino pakandikwanisa kuya mumusha kana mwakasununguka ndo yane njera yangu nejira here matauriro akaita here basa kwake pai jejira jena pai ndochimuisa mweshe ndochidisa njera yangu padera pamasoro enyu kuti uyu awane kutenda usatoti mogona kusvika mautoshorana kumba zvakanaka munobvuma here kuti pauye muprofita kuti mudetserwe kuti nyaya idzodzo ana asanetseka kana kuti mumwe wacho musarape mumwe chindoziwo yei Wongo kana kwete. Ndo maanza ndio kuzwa. Ndo ndinobika do. Nyamusoro angawi. Nditoma pake mali kuti nyamusoro awi. Kuti wakati ndode $50. Wakati ndode $50. Saka nditaka $50 hiyo. Aripo apa kuti abeserana. Ndiri kumpa mpurisa. Ndampa mpurisa. Muswe chipiri. Munofanira kunga mwapedzana umwe. Because atisuda ba kuti hanzi amweni anhu anetseke imwimwe matokura ayafana adoko aya aitoti hanzi tiri kuti tikarora kadzi acho wenda ere amwe asikurorwa mambo ichinga ichitaura mundisama wako pasi asiyana ni uyo ni uya mambo tu unonyepa uya saka tisangane muswemani zvinotibetsera mani mabasa wango nichikutaura ini panyaya mutape pane zvakabuda tine zvakagutsikana nayo asi semaziro wetinozviita pane zvakazonde kuti siyane ndaikumbira kuti baba munhu kana kuti akanga aripo mazuva akaenda kunganga padera rekutanga zvakazi ji kuti baba azokorona nonini nababa awo kuti chii chakamboitika zvakanga zvakabude kunganga paakaenda kudara because ndiri kuona sekuti parambo wevhidhiyo apo ka evidence because pane akaenda kunganga acho ka autaura zvakasiyana ayataura zvavo zvakazi chini mazire ndakaita nyaya iyi baba anozwi pakarora mai isusu baba mukuru anga achiri apenyu aguse akangoziva kuti mwana wavo wane musikana baba achibva aende kubasa baba mukuru akasara kwakubvise mari yawo kuroora mai edu isusu baba asingazvizivi baba akazouya mukadzi atobviswa mari obva ambonetsana kuti hai mwaizoende kuroore mukadzi wangu sei ndisina mbotaura nemi maona ngekuzogara kwenguva manje zvakazoende kobuda kuti baba mukuru akanga akaisire mweya pamari akaende kobvisira mai edu isusu ndiyo nyaya yakanga iri kudaro baba edu saka ndiyo nyaya yakanga iri mudaro saka pakaenda kunganga ino ngeaya ari kutanga saka pakaenda kunganga ino ndakanga ndisipo ino asi mari zvawo dzakabve kunganga manje baba ari kuti zvakabatwa kuzi mari yavakaroora ndiyewo haisi yako yavakabhadhara iwo imari yanga yakadirwa yakabva kune baba amweni ari kuti kwazi inyaya yebhokisi ramai edu isusu akabva kumba kwavo rakanga rine zviro zvainetsa musha saka hatichazivi manje kuti saka musati mwaibva ba muda kuti muzogora nemakamera pamusoro mutape mari yatabuda isusu tingati chigrupu ichi ngenyaya yamukoma yedu nababa yati wande dai iri motikari tingadai taane motikari inohamba vechizwa vechibatwa isusu atirambi kuti baba yedu aishanja ndinoti munyatsobata point yapo atirambi kuti baba yedu aishanja zvaaite kuti iwona vakorerana but isusu tinoti baba yedu isusu namukoma vakatadze kuzwisisana
pevaitadze kuzwisisana nhasi uno dambudziko retaanaro ngerekuti isu takachengeta baba edu mukoma asaive kuona baba takachengeta baba edu kusvika petakaika vakanga vaserepo havana kuuyepo vakazouya zvapera saka dambudziko retaanaro nyamasi tikade kuti tibatane nababa namukoma kuti tirongedze zviro zvemumusha hapana chinofamba tikati tironge tega petakaita zvemarinda zvekusemendere marinda zviyazvi takaita akanga asipo takaita zvikahamba zvakanaka petakada kuti tibatane kuti tironge nyaya dzedoro tabatana nawo zvinhu zvobva zvadini zvobva zvaramba uye petafamba patozona tichienda kwetaenda tasvike ipi tisati taitirwa zvinhu zvese tengoti pinde kuda tatogara kudai zvakazwi ndamuona mwese muchifambapo muchipindapo asi chandishamisa ndaona marangwanda emunhu une hasha wapinda pakati apo asi zvendaende kuona munhu waende koperera pana baba nemuruzu saka isusu tinoda kuti zvinhu zvigadziriswe asi baba mukoma wangu ngatanga ambopedzera nababa tozoende mberi nenyaya zhinji ngekuti hatikwanisi kuti contribution nawo tichiti tiri kuronga zvinopisha isusu Abuseni akafa aramba babangu akuti amusisiri anangu nosake ndisinapinda mudaromo pasika abuseni akapinda mudaromo abuseni akati amusisiri anangu iwona ndiwo anoziya mukadzi maybe akatora mukadzi ari acho abuseni baba iyo uri mwana wawo ini ndiri mwana wawo baba waiona ndiwo aiti baba ndiwo aida yanga iri nyaya mari yataure munyingina wangu kuti hai anga akadiwe mari yate toizosira shothulu ndewe takatopa akatoerengera munhu abuseni mari yake atimandi tate progress kuti hai ndoerengera abuseni umbe mari yake abuseni aizwauye kudai kai ndiyo baba miri baba phindwawo ndiwo aimirira babawo mudari mako progress toti hai yo dzikudemo mudari ngoti uri mwana mudoko iyo nayo topingure kuti inini ndikwana babangu akadzora chizva chemunhu andiregere kuashira ngoti ndi babangu amashavhu akapingura kuti hai iwe panofamba bako ewo ndodzasira nezvino zvavo akanga ari mumbera naakanga aripo akandofamusuasikisi December ka 2007 eitodiwe mudare ndikozizuva rejana eitodiwe mudare saka nyaya mudare zvitoro kune dare kuti nyaya rotopindzana navo radisara navo nyaya yenyu kakodzera maifana kunga mwane pekuti anzi mwa apo because tikanotarisa uyu utosundidzirwa wozoenda kungozi kuya asi chetakanasa kubvira muno mudare muno muchiri chii mambo ava vana vaiti tiri kunetseka vana vedu hanzvadzi dzedu hadzisi kuroorwa vana atete havana kuroorwa saka taide kuti tibatsirikanewo tizive kuti chini zviri kumbofamba sei uchobatwa chii kole uchobatwa ava masvika pakuzozi imwe migadzirisai nyaya dzekuti muti sori kuna baba amakashaishira tichizotangira apapo saka aya ndo afa kutanga ati sori kuna baba zvimweni zvirimo for sure chotopa madhesi ere baba madhesi tingapa madhesi ekuti mugadzisire nababa yenyu ere mbosangana baba yenyu mugadzisa baba yenyu mwaishaishira mweremerana pazviro zvemaita izvozvo zvose handirami okay zvakanaka saka mupurisa apo apa ndichamupa dheti rekuti tinofanira kutaura kuti zuva rakadai munofanira kunga mapedzerera zviro zvenyu zvese takuonesana kuti takudai takudai okay awo baba akabatwa chii ava kudeketerawo machira wawawa unodeketera machira asiri ake matauriro endaita Unotaura handibati machira chechi futoreketa unamata chechi unamata chechi handina matiba saka unoenda kodeketera pamachira ari kumhatso kwomumweni munhu oye ndasaimakoditaura zvandiri kutaura ndati munoenda kodeketera machira ari kumhatso mumwe munhu akaita ekukirwa here handitoendimwe mumhatso macho mukatarisiri zvoka here mandibva acha dzinotambuka apo Muje mambo, isusu nyaya iyi ndiyo yetiri kurovererwa here nyaya dzese dzekuti bangu rangu anaya akashupana nababa avo, saka ndo nyaya dzetinoorovererwa here
Kuti baba wanyashika utora mabhuku angu inini. Zamara baba angu svika pakufa anorida mabhuku angu ndo nyaya dzinodovererwa. Nekuba irungamba irundonetsa nyaya yacho. Iwona bamnedha. Nanasa nawo. Ndabvunza babangu akanditi iwona babangu madheza apo babangu ndabvunza kuti mwanangu mabhuku akatorwa nemupengo iwona babangu. Eti mwana wakuchemawo mwana ichemawo nemabhuku aari kuchema ndiwo mambo pamsoro kurorwa ino isai kamereni isai kamera iyo mabhuku ekurorwa kwemwana ndizvo nekurorwa kwemwana auna mukoma ero mukoma acho nari baba ako nari baba ako chaiwa sarakashaika mukoma ako ari anokumaneja izvozvo kuti azive kuti uri papi ndiani mudiki wangari panapo yana wafuna iti bai ndima yangu chayati kwaza toshaivi mari yekuti uyu adi kutirapisa mai yangu kubva last time paitabva pano mutape mai nini mai ari kurwara ndine mwana uri grade 5 musikana kuri kurwara ndina mukoma wangu tanga tirina panapo last time angari makrash yani ari kurwara ese akakware gumbo mati mwezo saka uyu naye urwara saka nyaya yekuti kwazi hai inyaya yekuti agusana dota biki kwedoro zvimwe zviripo asi dai kuri kuti inyaya yedoro raguseneka tiri kude kuedze kuti zvifambe doro racho ribibu asi pane apenyu ane zvavo zvaari kuita saka zvekuti kwazi ndi aguseneka kamera ngaende kumabhuku anhu anoramba nemabhuku iyo kamera ngairomwa kamera ngaende mabhuku ekurorwa ini ndombobvunza inzwai anhu we ndaimukumbirawo kuti nditaure chimbomirai musa uyu kana achitotaura zvaari kutaura musiyei kana achipumha munhu ndakatobataurira iwona baba akusi kutanga bandichataurira kuti mabhuku uri kugara nawo inini ari kutondorwadza ngoti uri kurwadziwa paindotaura kuti mambo ino ndizvinoti mabhuku angu agare ine here nama yake nekurorwa nama yake kurorwa ungayana hetiwo machira ndiyo unokenura hewo vajochoma indaita kuzoti mwana uyo mwana uyo akarorwa ndizvo mwana uyo akarorwa ndiana baba mnini ka ndi baba mnini iwe uride mabhuku kogara nawo kwakarorwa here kana mabhuku anogare kumba kwana babako ani mabhuku angu kubvira babangu achibva ino kuti agare nababangu yo Felistas ororwa nditi arorwa yo Felistas mabhuku aya anoenda kugara nababa mukuru ayani baba ewu ari tanga tisina ukajekerwa ndipo aiwa mambo tanga tisina kujekerwa ndipo kuti uyu baba akamboripi euyu saka vanoti baba ndiwo ana baba mnini hamusati matanga kudaira dare imbomirai dare natsai kuzwisisa chichemo chiri kutaura musikana uyo ndo chaakutitaudzisa pane mubvunzo ndine mubvunzo then point yobuda imemubvunza mamutarambiya nemubvunza 2 minutes edi kuseni unogara nemabhuku ouyu padzipi handina mabhuku inogara nawo mabhuku zvakaitika pakutanga ndakagara nemabhuku baba acho aripo ndakapa baba acho mabhuku ataura akafa iwonawo mazuva afa baba acho pakabude kuti hai zvitanga ndakanyorera kuti anga asati awo nini kana bhuku mazwa mabhuku ekuti inini ndindaenda kuorora mai acho kubata padoko maki ataurwa haya yekuti pai kumachira une maki unawo herero anakini zvese uramba pai maki emachira ndiyo unawo uri kuramba abhuku unozwi ndiyo unawo uri kuramba vanhu vaka kana vaine grudge ngaanase kutaura chaizvo mazire ndinoita nyaya idzi edu mabhuku ndinakari korora mukadzi mai emusikana mukoma ndiwo akatanga kuende pekutanga awa kurwa naawo handizve inini ndotoendawo naaya mukoma handizvere
pakanga pasina mari dzaiwepo bwana. Isusu taienda kwende mukoma edu sanga akurwa. Saka taitsake hunani wekutoita solution ipi. Takabvisa $10. Mukoma auya nemabhuku. Sezvo tisitani kuri korora mai awasikana. Auya nemabhuku akasvika pamba. Otitaurira kuna mukoma kuti nyaya yatafambira kwetaenda kuya zvazwe zvakati. Bhuku racho ndori apa. Handizve. Mukoma edu isusu aibhema. Ndokuti bhuku iri chengeta. Ndokutora bhuku riya. Ranga richiri rimwe ndizvo. Mukoma opuwa ogara namabhuku nebhuku irona. Kamwana ororwa aidaidzana. Andika semukoma nemimwe sematso imwe. Votungamirirana vese varipo. Isusu titoriyo atitoziva kurorwa kwanana. Vaidaidzana mufamily yekuti baba uyu na uyu aiberekwa mumwe. Asi mabhuku akandosiwa ana aya. Kuzoti mukoma ashayika. Mabhuku aya ndo pakazozi mabhuku ari pari. Uruziya nyaya peyari. Tunozwa the way forward. Kwani kuramba tiinotaurwa zvimwe zvinhu zvakatamba. Zvamabhuku ndo zvainetsana ere. Ana takati ainetseka. Ari kunetseka mabhuku. Vunza zvekuti taenda kwambira mabhuku. Papa msoro chakamira. Mabhuku iri kutozikirawo panapa. Anobvera pakutosangana naye. Yatakafambira ndio yatasvika. Ndiwe yawafambira wakafambira iwe ndio tinozwa kuti yapari. Kana pane imwe yakasarira muripo door is open kuti muende kuchini. Unazinato kuti mubetsere. Makagutsikana side iri ngende. Makagutsikana ere? Ini andina. Amuna. Ari kugwe. Isusu mambo takagutsikana. Amuna takagutsikana. Usadaro. Ngeke waita una. Zviro zvendakazwa 10 years only 18 years zadarika. Ndo zvendakaenda kozwa futi. Ndo zviro zvendazibvisira mari. Andi mwana kuti ana kubvisa mari apa. Lasi dare rana ana kubvisa mari. Vananga vachitemba kuti mari utabvisa. Anditika unayo. Saka ainini mutapfeka. Ngatimboita zvawo ina ndakwana. Namukoma akwa. Mukoma mchachama mbama ndio hapana. Ya, faneka amweni acho amo. Mutomona kana basa rese mazvizwa. Amaka na basa rese mazvizwa. Bambo. Iye shama. Wakati makingi ana. Minyama yacho ndio anotipa iwo anamukoma aya man. Ndio anotipa minyama. Tipirewo heti neni mukondoni ambotaurawo. Mambo, nyaya yendiri kuona iri kunetse pamhuri yekwa Guseni. Panenge pane zvinhu zviri yebhokisi rakauya namai mumusha nekunetsana kwa mukoma wangu awo nababa. Now nekuteketera kwavari kuita uku, but nyaya dzomanje pamhuri dziri kudhonzerana kudari. Ndinofunga pane nyaya iri kunetsa mumusha umu ngeyebhokisi rekuti vamwe vari kuti muri kuti bhokisi ndo riri kunetsa mumusha vari vega uku. Ava vechiti no zvinhu zvemainetsana nani nababa. Saka kunyange vakaenda vakanange yekuti doro rikagadzirwa, ava vari kuona unga vari kugadzirira ava kuti tikangoite zvekuti ndonga dzozatorwa ameno chinhu chinonakira ava. Ndonga wakatomiswa kare kuti yo ndonga dzangu audzibati wakashipa. Kubudikidza kwekushanja na baba. Yo wambodini mwaimbosangana paina baba. Musaisangana kuzvikomba imwe wakombo asikana uyo. Baba kwasvika pakudaro kuti ndonga dzangu mwana wangu ngasa ufakadzibata because hawaindishaishira apa ndiye mwana mukomana wokutanga. Saka machira awo anozodeketerwa henge muri kurwariwa hewa. Ndo mwana uzona kuti zvikuramba zveipisa. Ndo petinoenda kotanga kotaura kuti baba yarapa ni idzo manje nyarara Yo nyararayo. Une history yako. Une history yako kuisira kwezi. Tokuziya Atitodi nonsense. Wazwa. Chero zvese zvakaita zvezvenga. Covered zvese. Kuti runo harusuda zvinhu zvamahara. Azvizwa. Mansokororo. Una kuti nono weyi. Ndiwo vanhu vari kuti murwara. Guseniyo. Ndiwo vanhu vari kuti muite munyama.
nditozvishaya mutapeni kuti zvinombodaro ngechiro chendisikazivi. Kunesana kwakaita akusenara paya nababawo ndiko here kuita kuti aya atambudzika anhu ari apa. Ndikombati wa Mr. Chaire ndopari kuenda kotaurwa paya paya pechizi ndizvo eya, asi kune umwe munhu uri nechepasi uri kuenda koteketera machira asiri ake anorwara manje wachinyepere kuti edzi unasazwa mapindirana nemupurisa uyo atoramba uyu kuti unoteketera kuti eya ndonichikumbirawo kuti oda nyarara kuteketera kwacho umweni akuziva unonga iteketera kudini. Anhu anopera kurwara eiti uri kuita zviro zvakanaka, anhu idini eirwara. Tarisa mwaenda kobuda muri 2 atichazivi manje kuti ndibaba ere ayani akanetsana newoyo ari kurwarisa aya, kana kuti machira imwimwi emuri kuita zvekuti mumbogara pasi kana bhuku nebhokisi. Bhokisi rakazounzwa, bhokisi kuzi hanzi kuramwirwa ndima yakazoramwirwa bhokisi. Kana kuti ndi baba aya igezika atofani kuti tiishopere panapa paine mupurisa wedu watakatuma. Vanhu ava voramba vachititaurira taurira zvinhu zvisina basa resimba. Kana pakabikwa chinhu chisina kuibva, go back there wozouya nechinhu chakaipa. Oda taurai tizongwe Pamusoro timbotaurawo. Isusu panyaya yambotaurwa yekuroorwa kwamedu. Maedu shuwa akaroorwa ngemari inozwi yakadirwa. Yadirwa kudaro. Baba edu akapfimba musikana. Pakuenda kubasa. Babawo paaimwe doro kundakopa. Pakuona maedu isusu. Pakutoti musikana wangu okwani. Vaimwa navo doro vakati unobvunza kuti musikana wani auzivi kuti mwana musikana wamukorore wako ere. Azi uwa musikana wamukorore wako. Mina ndipopedza. Azi musikana wamukorore wako. Baba yange kungwara ane zviziye nyaya dzavo. Pakuuye kumba kwakutore mari. Atore mari kwauteketera mari. Kwautorana iwo naamucheri. Pakuende koroore musikana. Baba angu asikazviziya. Baba angu paakauya kwautori kuzi musikana wako ndakaroora. Vakati moroore musikana wangu makataurirwa ndiani. Makamuziya sei ndisina kumutaurira. Vakavharirwa mumhatso. Baba akabudise banga. Saka zoti baba acho aitikisa munhu ndoaziya. Abudisirwe banga. Baba angu kwakunyarara akati ndingatobaiwa ndikafa. Kwakuroora mai yangu. Aroora mai yangu inini. Akagara baba angu anaomba akira mai yangu mhatso. Baba awa ngekungwara aiziva kuti mhatso iyi imhatso ndakaita yekudira. Akaakira mai yangu kitchen. Akira mai yangu kitchen. Kwakugara izvo ari kuhwande chimhatso chawo chechinhura ngekuwake kitchen. Akira mai yangu kitchen kwakugaremo. Mai yangu aende kumarikicho. Baba angu kwakuchaya mai yangu ini. Achaya mai yangu inini kwakudini. Mai yangu kwapedza kwati pasaitira kuti undiripire. Anoti achaya ngokuti waenderere kumarikicho. Kwakuti ndinoda kuti undiripire. Mai yangu akabike doro akatore jongwe. Abike doro baba angu iwaya kwakuona kudaidza amakocho. Kwakuti kune doro riri kumhatso. Auya amakocho kwakupinda mumba muyamwe mukicheni muya. Mukicheni imomo ndo pangoti aguseni kwakutore mutsani. Kwakude kudire doro. Amakocho akati iwe wode kudire chini mumhatso mwemwana. Mwana asipo. Iwo wati kwa doro ndiro kuripirwa ngoti muroro wakandishaishira. Saka wo ndo kudire wakafa ere ngoti nozoti doro kudira rinodirwa munhu wakafa. Kwakuharambidze kudire chini. Kurambidze kudire doro riyari. Apedze izvozvo pakugara. Mai yangu inini akafa. Munozviziva kuti anhu ekudhara aiende joni. Aenda mabhokisi kudai. Ekurongedzera hembe ana mbuya edu ekudhara. Mbuya yangu inanga ane bhokisi. Ranga riri monaki yawo wardrobe yawo. Yaarongedzera hembe dzawo kudai. Pakafa mbuya yangu inini. Mai yangu akapuwe wardrobe yamai yawo. Bhokisi kudai. Atorewo bhokisi riyari kwakuenda kumhatso. Saka mwaifambwa mwaita kuzi mumusha menyu mune bhokisi. But bhokisi rarisiri iri rakapuwa mai yangu wardrobe iyi. Mune bhokisi ririmo riri secret. Kuna baba angu inini. Ana zvaakaita. Saka aichihwanda chibhokisi chawo chaakaisa zviro zvaakaisa. Kwakuchihwanda kuti ibhokisi iri remuroora iyi. Kwakuhwanda ndiro. Murupazwisa. Kwakuhwanda ngebhokisi rakapuwa mai yangu rewardrobe ramai yawo. Akuhwanda. Ko mwakanasambozvitsvagisisa ere imwimwi kuti pemwakati mwane mukadzi moenda kubasa. Baba yenyu imwimwi ndiwo akuenda kumubhadharira mari yekoroora. Imwe wacho muri kubasa musingazvizivi.
Mwakambonina somufamba ere kana muzvibvunzisa kuti babangu anaya asa kutorga muriwo wangu ere apa hamba aenda kobvisa onini shuwa batorga muriwo because ndio zvakatoitika kuti imwimwi kaere baba yanyu atopinda mumhatso yenyu bosi azvimboitirwa kuti uenda kubhadharira onini wapedza uisa yoni naamakocho kupinda mumhatso mangangu naba yangu anga asikapindi ndosaka airamba aichaya mayangu nekuti aida kupindemo asi mai musikapindiki pakuzopedzisira oti no kabiri riri kumhatso kwangu iyo ndotiri kuti baba angu aichona akutizoti kumadoro ndotiri kuti nikabiri riri kumhatso kwangu kuti aionoti harikamiki kabiracho nhasi uno anotibasa hazvinosimaisipika ngenyaya yekuti baba angu aya ane girati nababawo isuku takashupika kubvira kudhara baba bangu achiri apenyu saka pari kuti akuseni tinozviziva imbomira imimi mambo zvendaikumbire ngezvekudai nyaya iri pamhatso dai kuri kuti painde munhu kumusibaba acho ochimbobhuya baba acho nemukororo vese vachizwa nezvinodiwa apapo ari pamhatso papa aende pamba anditika baba akaenda pamba baba achamuswa achabhuya nyaya dzavo vese vachizwa kana paine chibhokisi chikutaurwa chochocho chichabudepo kutangira apapo une zvake kana edhana zvake chichabudepo pamhatso pawopa asi iwewe kureketerera machira eurokubudawo kana unoti wadhama usvika oda handisi kuda kuti kwazimai mamba adaidzire voice yavo mauda ungotaura handiti ndabviri ngokugona unogara nemakizi epane machira ndiani Mutabe kubva pakatumai munhu tiri une inozozviandika endai pamhatso mwori dho rakakiyiwa ere ine marumu 4 wazwa endai mwori pane pakakiyiwa ere ndiani ugareni aina munhu uri kugara mwori ndakatoise roja pasaidi pacho pokuda yakudona imba nditika ngaende kubva nguva ine ngaende kuoni panogara unogarepo paimba pachopo ndinogarapo saka zvendinogarapo handibati Turukana pari apa. Turukana pari kukondo ni pese zinopana pari apa. Oda mgatu. Alright, wandatoti huku izvo zvese ememe ari apa. Simkai mutaure zita renyu apa munza. Unapande ndita oda mukadzi wemunhu. Nomura mpamba mazwa. Chimira ipo napo. Chitaura zvimwe itaura kuna. Nditi oti. Taurai. Taura ndizvo zvinoshanda ngoni maitaura. Ani mwana muenda kutaura. Taurai zvipi nani basi. Echitaurai. Kamera iri pemuri taurai. Woti kushaisha. Ndanditi hazi vanini awa amusingoma anogara mhatso mwambuye. Anogara ane yawo iri pasaidi. Ndanditaura ini. Okay, iwo wati chiniwo. Ndine imba yangu inotogara iri pasaidi. Sezvo ari kutaura. Asi mumba iyi yababa mukuru iyi andipindimwo. Asi machira ndio unozomudeketera kuri padhopa side pacho kwa. Kudeketera kuri paura anditi konga wachibata machira. Andipabati. Andipabati. Zvakaitafanika imba yamukoma angu iri pasaidi apa. Neimba ini iri pana kadistance kachakazukura ba. Uyu unogara muimba yamukoma angu iri apa. Ne padare panapa. Ndo zvipakata ndo pane imba yacho yakudonha. Mune zviro zvaizvo. Zviri muruwanzi. Tokumbirawo kuti Musemande mchaona mpurisa, waona mpurisa, tichatangira ipapapo, tichinasa kuona kuti anzi nyaya dzedu dzifambe kwenda mberi. Because kunasa kuibva chake kwanina kuona kunasa kuibva chake. Saka ngatite kuti Musemande tisangane futi. Tasangana futi, then tochionesana. Kana zvichida kuzi anzi baba abude, obuda utaura navanhu awo. Kana zvichida kuzi pambiwe kedoro, then zvoizwa saizvo. Asi imimi baba, kana muri kuita zvemachira izvo zvisiri zvenyu,
muchazotosika futi kana mwaenda kumanga muruzwa chau dai dai dzisa because chokuziya kuna musingakuziya dzinojekeswa nokuti ing'anga zveinonga iri kureketa kana kuti babangu wakabudiswa oreketa ndiwe unondishaishira iwewe ndiwe unodai ngei zvinojekeswa sematsanangururwo anonga ari because mwana mwana chake nemapoison aya naisirwa vanhu vangu vakatofa ukunetsa vanhu munyika zvakanaka ngatisununguke ngatiende kusangana musi wemani kana ndomupapurisa kana mwamune chekutaura ndaanda kugura so ndiri pakamera ndaanda kuzvitaura angira